Baba Soso, retidye sadza. Sadza raitei? Ndikuuya ndikumbopfeka sikavha yangu. Eyo, iyo sikavha yanyanyoita seneni. Ha? Saka munozvona hamuchatombosiyana kana sikavha pese pamuringori sikavha. Zvimasikavha zvisiyana zvauzive zvino. Ine zvainotoreva sikavha iyoyi. Kurevei iyo sikavha iyoyi? Unotoona ndakaipfeka everyday. Yawe. Razi kune kachando ndichityira chando. Chando chipi makapfeka kavhesi kakadai moti mukunzwa chando. Asi inodziya ke. Ah, kudziya chiko kwese uku kusiri kutombodzirwa. Aiwa, asi panenge pane sikavha panenge pachidziya. Aiwa, bamunini inopfona kumusoko. Hanzvo mombe yakanyura. Ah, mombe saka. Saka nyama iri kuya rini? Vari kutumira nyama. Nini? Saka munozoti mukutofunga kutotumirwa nyama ipapa? Baba Soso, dziri mushe. Iyo mombe ikanyura kumusha chimwe chasara chi. Saka mhundu hamutombodi. Last time futi yakanyura mukati zvoni ngaiuye kuno. Saka apo mamukwanisa kana kugadzirisa kuti zvigadzirisike kuti mombe iyoyo iite zvakanaka. Iyo mombe kana ikanyura ka ngaibva nyama ngaibve yauya. Techida nyama, ingozi tikuda nyama. Tikuda kubuda gauti nemavheji. Ndi baba Soso mufungeka, munonyadzisa mufunge, munoziva. Kubuda gauti kweche kwamuri kutaura ipapa. Saka mutati hamudi zvipfuyo imimi. Zvipfuyo zveko ndiri dairy board here ndoda madzimombe akawanda. Esho. Saka dzese dzopera kufa alright. Mheno kufa kuita sei mombe vanhu ngavangounza nyama kana varume. Saka pana nyama iri kuuya? Hapana nyama iri kumboya. Yakaitwa sei mombe yacho? Ndatombotaura pamune ndikati gadzirisai toti mombe yachona yaitwa sei ipwane kwete zvekuti iuraiwe zvongomhanyira kuti mombe ngaiuraiwe. Ah, nekuda nyama kwenyu kusina basa rese murume mukuru. Komavheji achabikwa sei? Kubikwa sei kwe? Vheji wabika sei vheji? Saka ndoda ndimabike sei mavheji achona? Vheji kuita mbariro matanda aya. Kuchekera kuita huni. Unotoraisa moto, unogona kutovaka musha kana mazitanda aya. Baba Soso, hanti munoda nyama sei muda kunhonga kamplate, nhonga imbariro idzodzo muti. Aiwa, chero ndakati ndamurasta zvangu, handichada zvenyama stiri, ndakudya mavheji. But vheji racho ubike so, ubike vheji rakadai so. Baba Soso, ina hapana pane kambochinja vheji inini isina mafuta. Munoda nditi vheji rinobikwa iri, vheji rinopindurwa, unopindura so. Rinorostwa vheji, chai ndakamboshanda murestaurant. Saka mimi munondirose nei pasina mafuta? Iyo mafuta aziro vanobika mani, vanhu hobho vanobika vasina mafuta iyo. Nei, mafuta echi. Saka rinobuda sei kuvheji racho? Vheji rinobuda. Iwe dai wangu unoda kusura zvekubika mavheji. Unongobika sadza ungoti vanhu endai kugadheni. Ndingotora sadza rangu ndoenda kugadheni ndinodyira ikoko. Bo zvakangofanana ke. Saka baba Soso mukundozoti mavheji aya akafanana nemugadheni? Iyo vheji rakafanana iri. Zvangofana, dai wangopakura sadza ungoti munhu wese ka ngaangotora plate yakanaka kugadheni. Bo zvakangofanana iri. Baba Soso munotaurisa mufunge. Apa mafuta acho hamudi kana kutenga saka mune munoenda. Futi mafuta aziro vanobika sha. Ndaimboribika vheji risina mafuta. Muchiribika kupiko risina mafuta rachona? Idyai ndo zviripo. Nai. Nditopedzisa nangu zvangu. Aiwawo, regedzai ndonyatsoridya. Ugara ngoda kuridya. Ndikuridya. Hamunyari. TV. Hesho, hesho.